Wicknel Chivhayo opa Thomas Mapfumo mukanya opiwa motokari pamwe chete neimba kuborodhiyo mushure mekunge abvuma pachiitiko chekupefoma apo pa birthday rava Wicknel Chivhayo pamwe chete nekupefoma pamuchato uri kunzi wamusician japreza. Kusangana kwatinoita zvakare pana pa YouTube channel yenyu Harare Networks inobata nhau dzakasiyana-siyana dzinoitika munyika yedu yeZimbabwe. Tichiti if you are new here, support us by hitting the subscribe button and also turn the notification bell kuitira kuti patinouya any news unova uri wekutanga kusangana nenews dzatinenge taisa. So today we have a news from Wicknel Chivhayo. Poziviswa kunzi Chivhayo gives to Mukanya Toyota Land Cruiser 300 series ZX and a house in Borodale. Iri kunzi iyo ichange yakuenda kunogara Mukanya. So nawi yaziviswa munyika yedu yeZimbabwe pachiziviswa kunzi Wicknel Chivhayo aita paper anyora achizivisa kuti paper 2 and paper 3. Mushure mekunge ari kunzi apa imba vaThomas Mapfumo nekuda kwekuti vaThomas Mapfumo vakataurirwa kunzi pane mari yamuri kupiwa $1 million mushure mekunge performance fee yamunenge pamunenge maita pashow yamuchange muchidedzwa kunyika yeZimbabwe. And also vaudzwa kunzi motikari yavo change yakapakwa kugaraji kwaVictor uko ndiko kwachazoitorera pavanenge vauya munyika yeZimbabwe. So according to news, the beyond $1 million perform fee, Chivhayo has a detailed additional compensation package for Mukanya, which he referred to as paper 2 and paper 3, to be presented after the scheduled shows. The first of these edition is a brand new Toyota Land Cruiser, which Chivhayo stated that the vehicle is currently parked qua Victor, and he instructed Thomas Mapfumo to collect the car for his personal transportation and needs upon his arrival. Furthermore, Chivhayo required that Mapfumo locate a house in the upper scale Harare suburb of Borodale. The primary requirement for the property, according to Chivhayo, is that it must feature a large land yard. Chivhayo explained that his motivation for purchasing the property stems from his obsession with the Mapfumo's music. The businessman stated that the spacious yard would allow him and his friends to visit the property for private backyard performance and to join the veteran musician in his studio. Addressing the legal ownership of proposed real estate, Chivhayo clarified that he has no intention of retaining control of the property. He confirmed that the title deeds will be registered exclusively in Mapfumo's details will be registered exclusively in Mapfumo's name, emphasizing that his only desire is to have access to the yard and studio to sing alongside the artist. So ndona wiri kuziviswa ndonawo iri kubuda pachiziviswa kunzi vaChivhayo vopa vaThomas Mapfumo mota neimba pamusoro pe$1 million mushure mekunge vaThomas Mapfumo vabvuma vachiti aiwa ndinouya kunyika yeZimbabwe nekuti ndezvebasa.